ndofunga mashuromu vakatombotenga mapurisa ndakanamba kwava mari yavari kutaura iyoyo hazvina kushata ngashande nevataura iyoyo kuti ndakabvisa but ina handina kubvisa kuna ambuya chete ndakabvisa natezvara varipo handiti so kana ivo vachiti ndakabvisa mari yakati zvakanaka handiti mururadza vari kundiziva musha mavo but hondo yakazova pakuti amai vakasenda meseji kutanga vachiti uya kuno upese kuruka mna ndiri kuruka ndokubva mudzimai akati dabikira muri padanda basa zvikanzi kana usingadiregedza ndobva ndaiona meseji ndobva ndanyarara kechipiri vakasenda meseji vakati takuudza kuti siya murume wetsvaga mumwe murume kechitatu meseji ndakasendera baba yaisenderwa foni kumudzimai ndobva ndafuwadhira tezvara vangu vanonzwa mandazi ndobva ndavafuwadhira baba wanai mashivataura mumai aya baba vakati vakafona ndikataura navo kwenguva pafoni handiti mushure mekunge uyu afonerwa nomumwe murume ndobva sekuru ava vaya vakagadzirisa avo vari paseri avo vakatitsiura vanditsiura ndikati sekuru handina kupusa ndoda kuti ndinyatsokukuratidzai kuti munhu uyu namai vane lingi sekutaura kwavari kuita apa kuti siya murume utsvaga umwe murume indakanzwa nemukadzi wangu ndobva tagara ndondakateera mashoko ataura sekuru ndikataura akataura baba ndikagara nomudzimai kechitatu vakapa mudzimai wangu mari yekuti atute zvinhu atize vaiti kwai ndakamitisa handiti munhu wacho kana achinge ndakamitisa paakapiwa mari pacho ipapo kuti atize ndinoti ngavaverenge mwedzi yapacho paidzi akamitisiwa kusvika pari zvino nepaakatiza ipapo kuti mimba iri kunzi yakazvagwa mwana zviri kufambirana here kuda musoro wangu here izvo zvatutaura hatizvitauri kubvunza wangu yavanonzi muna vane rimwe saka manje sikamukada musoro wava mwambuya vemwana wako unoona zvauri kutotaura izvi mambo zvitaurwa izvozvo pachokwadi but chokwadi chiripo ndechekuti mai handiti pari kutotaurwa zvokunzi pakanga paine girlfriend vakanga vasenda meseji ndati kune uyu ndakangatomona chituya ndobva uyu anoratidza kuti atota mwana mai vakati usazvana ndikati manje tingava mukadzi here undengo kuchengeta ndikati chirega hangu nditsvage mumwe ndobva iye ati aho ndobva ndasvika pakutsvaga mumwe handiti chikodzero ndechekuti imba yangu inini chero pari zvino iri kutongwa namai ini handina simba mai nokuda kwekuti nhasi baba pandaichevera mudzimai ava vaidara foni nemudzimai wangu chero nanhasi ndikafona mai vandaira foni nemudzimai kudzikama baba vazombonditi chimbosenda meseji yezvinavaione tione kuti vachafuti foni here mukwacho semwana pamusoro pekunetsana ndichataura chokwadi changu chese ndakataura makondo usungwa nemhosva zvidaira zvanduku mangaro nayo kumalowayo ndataura chokwadi changu chose ndataura chokwadi changu chese kurarama kuwani usungwa nemhosva kanyika kuwani ndasungwa nemhosva mwari vandinzwe mwari vandinzwa ndinzwa ndinzwa iye mukadzi ataurira mupeini mani kurongerera kuudzwa here ndinzva bhuku ndamukwira mandaza ndauya mudare ramambungezi ndikukura zviri pakati pezinadora majevi ndataura chokwadi changu chese raramakondo usungwa nemhosva mwari vandinzwe mvumi kundinzwa mambo ndatisina kuudzwa mambo pandakasangana neshoko amana wari vamwe
Gani bado shoma naye mwana ya mama. Moya nasi. That's Friday. No, I'm the man. Right, right, now. Ye Jeffrey award mi jo le ba mi mo be yo. Ahora hay que dar un ini ndinonzi edinwayo ndine ndakabereka gamuchira imandazi akadokase anovanga achigarisana nejeffrey masiye zvakaitika kubva kwekutanga ndotsananga kubva kumashure ndotangira katanga nyaya mwana wangu akarambana nemurume wake mushure mekunge sekuru vake avo vakagara apa vamufonera vakamuudza kuti murume wako ari kuda kuroora munhukadzi takura propati ubve ipapo kozi ada kutengesa zvinhu zvizokuti aroore munhukadzi wekudanana naye. Mwana wangu ndikatombomutsura iwo usateerere makuru semunhu airwadziwa haana kuzvibvuma haana kunditeerera. Zvadaro sekuru vake vakasimuka vakaenda kumaini vakati inini ndiri kuenda kumaini ndinoona akapinda pasi pemugodhi ndikuti rongedza zvinhu uyendi gama akaramba kundinzwisa ndakatomboramba ndikati handidi kutambira zvinhu zvemunhu asi nhasi uno Jeffrey Masiye anotaura ini semwana akauya kumba handitadze kumutambira ende Jeffrey Masiye wakabva tozotorana nemusikana iye vakachizototanga kugara vese zvezvo vaane mwana mukomana hakuna akamuteerera kana kumutsvaga. Mushure mekumbosungisa mwana wangu atora propati yakanzi nasekuru vachotora akazonowidhidowa nyaya kukoti. Zvadaro Jeffrey Masiye ari kufamba kuti ini ndini ndakaparadza imba yake. Mhosva yangu ndekuti ndiri kugara nemwana wangu anogara pamai vangu anofamba achinditaurira achinyora mameseji kuti uri kudza ure rinonzi Edina ndinotorida pano nditoda musoro waro kana kuguraiwo maoko ende ndoda kuti atame mukadho maimomo ane vanhu vaakafonesa musuro foni iri paprivate ndoda kuti mutame mukadho maimomo aifunga kuti mukadho maana vatsvuku vakagara apa zvadaro ari kufamba kuti ndini ndakaparadza imba yake. Mhosva yangu ndeyekuti ini ndakatambira mwana sekunge arambwa nemurume hatizvirambe ehe yabva tora mukadzi wake ari kugara nemukadzi nemwana nyange akati mwana ndipei ndakatomutsaga mumwana haimwe munhu ndewo munhu wese unomupa mwana asi akatanga kutukirira anotuka inini mai vako hure rinonzi Edina ndotorida mameseji acho ari mufoni ndakabvisa 2000 kumba kwavo ini 2000 yaakabvisa kumba kwedu handisi chandinorangarira pamari yaJeffrey Masiye wachara pamberi pedare $300 sekuru vake vaivepo. Asi izvezvo ari kufamba mudzimba dzevanhu achiti ndiri kuda mari yandakabvisa kumba kwana Gamu akaenda mhero kumba kweshamwari yaGamu akanoti ndiri kuda mari akapiwa $200. ini handizivi kuti mari yacho ndiyei inini ndiri kufira mhosva handizivi kuti handinoda kuurayirwa yaari kutaura kuti ndoda musoro wake handizivi zvakangofanana nemusi waafonerwa pano tiri mudare achinzi ndiri kukuda kunondine nyaya yakadai akataura pamberi pedare pafoni akataura kuti inini ndiri kutoda musoro wemunhu kana muchitouya huyai muri mega ndofunga mambo vaivepo yaikanzwa handina chandinogona kupikisana naye kana kutofamba ndakatodza mwana wangu kuti usafamba kozi unenge uchichika mazuva nokunenhera anenge achitotaura kuti ndikutoda kuuraya chai ndosaka ndakazosvika pakuuya kunoti handidzoti inini ndakaputsa imba papi mushure menge ndakagara nemwana wangu ndakamutambira mukomana uye ndikamuchengeta mbamangu zvaanoziva. Operation yemwana ndini ndakaitisa preparation yese ndini ndakaitisa hana masungiro akandipa asi nhasi uno anondituka chebhutu yese ndakazara chitungo chekunzi ndiri hure naye achindishaudha asi handina chandogona kumuita nekuti anoti ini ndine mbimbo dzangu ndinouraya munhu indiriwo munhukadzi handigone kuzviuraya. Saka ndakazosvika pakuuya kuno Mungu mambo ndiri kuzinza asi ndine mashoko maviri matatu andoda kuti nditaure panyaya vari kutaura pamusoro pedare. Nyaya yakamira so zvese zvavari kutaura izvi
ndofunga mashuromo vakatombotenga mapurisa. Ndakanamba kwava mari yavari kutaura iyoyo hazvina kushata, ngashande neyavataura iyoyo kuti ndakabvisa, but ina hazina kubvisa kuna ambuya chete, ndakabvisa natezvara varipo handiti. So kana ivo vachiti ndakabvisa mari yakati zvakanaka, handiti mururadza vari kundiziva musha mavo. But hondo yakazova pakuti amai vakasenda meseji kutanga vachiti huya kuno upese kuruka mna ndiri kuruka. Ndokubva mudzimai akati dabikira muri padanda basa zvikanzi kana usingaderegedza. Ndobva ndaiona meseji ndobva ndanyarara. Kechipiri vakasenda meseji vakati takuudza kuti siya murume wetsvaga umwe murume. Kechitatu meseji ndakasendera baba yaisenderwa kufoni kumudzimai, ndobva ndafuwadhira tezvara vangu vanonzwa mandazi. Ndobva ndavafuwadhira baba wanai mashoko ataura mai aya. Baba vakati vakafona ndikataura navo kwenguva pafoni. Handiti mushure mekunge uyu afonebva nomwe murume, ndobva sekuru ava vaya vakagadzirisa avo vari paseri avo vakatitsiura. Vanditsiura ndikati sekuru handina kupusa, ndoda kuti ndinyatsokukuratidzai kuti munhu uyu namai vane lingi. Sekutaura kwavari kuita apa kuti siya murume wotsvaga umwe murume, indakanzwa nemukadzi wangu ndobva tagara. Tagara ndondakateera mashoko ataura sekuru, ndikataura baba, ndikagara nomudzimai. Kechitatu vakapa mudzimai wangu mari yokuti atute zvinhu atize, vaiti kwai ndakamitisa. Handiti munhu wacho kana achinge ndakamitisa paakapiwa mari pacho ipapo kuti atize, ndinoti ngavaverenge mwedzi yapacho padzakamitisiwa kusvika pari zvino nepaakatiza ipapo kuti mimba iri kunzi yakazvagwa mwana zviri kufambirana here nekumashure kwavari kutaura kuti papa nemunhu anga akamitisiwa. Kechitatu ndakutevera mudzimai atiza, vaifonera mapurisa ava vachitenga mapurisa kusvika nyaya yakanoitwa nadispo. Ndikavaradza mameseji emupurisa achinyenga futi uyu. Zvadaro ndikaenda kwababa, baba vakatienda kwamai unotaura navo. Mai ndikaenda kwavo vaifonera mapurisa kuti paya robha pamba. Handiti kudzikama vakuita tsika yekuti ivo mai makuhwa aibuda achiti vari kutopa mukomana audane uyu imba. Ndikasvika pakunanga tezvara, ndikati tezvara inini ndizvo here zvinoitwa kunzi kana munhu aroora munoti imimi apinda mumusha makuzivana naye munotora mukadzi wake mumupa umwe murume. Ndava patakarambana nemunhu hapana. Nokuti mashure ndakati ini kana asingachadi zvemo ngaandipe gopuro aende hake nenzira dzakanaka. Ndokubva ivo aratidza kupa kuti gopuro riri kumuremera kuburitsa here kana kuti nditi chii chainezi. Kusvika pane zvino nhasi ndine mapiki inini ari kuloji nomwe murume. Handiti ndikabvunza tezvara chirudzii ichi, zvese zvavari kutaura kuti kwanzi akazodai akadai idzi nyaya dzavo, asi nyaya iripo paground inopupugwa natezvara. Ndakavaudza ndikati baba ini ndipei mari yangu yamaindishandisa kuchengeta mwana wedu, nekuti mimi maizviziva kuti uyu anomwe murume. Akandifonera achiti kwai ndatori nemimba, but inini kurambana kana achiti takarambana ngaapupure pamberi pedare. Mai vacho sekutaura kwauri kuti takarambana ngavapupure pamberi pedare kuti vana vakarambana apa sekuungana kwatakaita tichinobvisa mari. Ndo chinhu chandakanga ndichitaura kuti ngatiungane futi sezvi ini handiti kurambwa. Wekabiraiti ndombudzokera kuna mai. Ini ndiri makwira dare. Ini makwira dare muchiti chamanyanyotsi ndichinda kwamango kwashanda muindira nyaya yakati. Ari kundituka kuti inini ndiri huye, ari kuda kundiuraya, ari kundiudza kuti nditame inini mukaduma mari kugara. Akatomboya nevanhu nemabhemba kumba kwandogara. Saka ini handichazondorarama upenyu hwekutukwa naye. Mukwasha ari kuita mizhonga pamwoyo zvamauira kuno. Alright. Mukwasha anogara kuzitema. Munobvira uyu mudzimai wake kumasina mama vangu pachechero chechero masiye ekuchechero takuenda polisi ekupajena avagari vese havagari vese vatove negore ne6 months vakasiyana. Vakaita kusiyana kwavo ndokuenzera ndopandikuta kuti akafonerwa nasekuru vacho ndaitoruka ndikatomutsura ndopepa ndataura pekutanga kunzi murume wako ane munhu waari kudana naye wakuda kutomuroora nemunhu uyu. Ndakatomutsura usateerere nyaya. Sekuru vacho vakazosimuka vakabva vati ndiri kuenda kumaini ndonoona kana pinda pasi pemugodhi ndaitovepo. Ini vandamudza kuti unokonanisa vanhu. Ngomera tinoda kunzwa kuti vakasiyana nenzira dzipi. Iwe wakabva kumba noda kuita
Inini chakaisa ndechekuti ndichigara nemurume wangu kuwirirana kwedu tatisingazwanani zvakanaka. Murume aitiwo kana akaita girlfriend anenge asinganditaudzi achimbondita rafa achidii. Taigara takakondana everyday. Zvokuti aisvika pakutora hembe dzandopfeka unopa girlfriend. Tichikonana ende paari kutaura kuti mai vakanditisiya murume. Ipapo ndati wewe kumba wakabva nekuda kwei? Ndakabva nekuda kwekuti aive nemusikana waidanana naye. Musikana uyu aitozikanwa even chiro nasekuru. Aitombouya naye paopposite, motopinda murumu, ndakatotarisa, wotobuda, woenda woperekedza. Saka zvinhu zvaindirwadza zvokuti ndaingazozvidzwa kuti apa sisina imba. Kwasi aitofonera Karen. Aitofonera girlfriend rake ndiripo, wotorudzwa kuti I love you ndikuya ndichikuona basa kwako. Ndikabvunza wotondiudza kuti handitadza kutaura nevakadzi vangu nekuti iwo uripo. Saka inini zvakandirwadza because takaita mwedzi wese tisingatotaudzane mumba, asingatotenge chikafu achiita zvaiita naKaren. Inini ndikabva ndakatozvipa decision. Zvino Karen uyu ari kupi? Vari kugara vese. Inini ndobva ndazvipa decision ndega ndikati apa hapana chandiri kufira. Even sekuru vacho vakatondiudza vakati chauri kuvavarira ina handisi kuchiona. Dai uri umwe hako woita way forward. Sekuru vani? Sekuru vake ava vakagara. Inini ndakati kuti inini ndibude zvekuti chichi zvinonetsa ndiende kukoti. Ndaenda kukoti ndakanosvika kukoti kuye ndiri pakati pe ndatopiwa fomula ndapiwa. Nekuti tishiyaniswe zvinhu tiite zvinhu zvipamutemo. Ndopandakaisirwa message nasekuru. Murume wako tachangobva mukutenga masofa. Murume wako akutotengesa property. Ada kutonorora musikana waari kudanana naye. Ende zveshuwa musikana waitoganza wachitotaura kuti inini uyo ari kutozobuda inini ndikutozoita sei ndikutozogara. Pandakatosenderwa message ndakabva ndatonototi ndakutononoka kunoku inini rege nditongona nditori nemari yangu yanga ndinayo $50. Ndakati inini rege nditongonotakura zvinhu zvangu ndiende kwakwedu ndikaudza mama. Ipapo hangu handina neshungu handina kukwanisa kuzvisa mupfungwa dzangu. Kana munhu akada kuti wo ureacte fast utoita job uende pamusekuru wangu asingatobudi. Kana wakakuisira message kuti rina kutonorora kuti iwo voto reacta nemessage usina kumhanya kunoona kuti ndo zvikuitika ere zvechokwadi here kana zvikuita sei zvinoita sei. Pamusekuru vaitoda kutoti uropeka saka vaigona kuisa message kuti mai we uchiri kuitei iwe nanhasi pamwe waitowo kuti uende. Kana vakaisa message unvo reacta nemessage iyoyo. Ipapo ndo zvakaitika. Inini ndikabva ndadhakwa ndakati asingatowirirani inini ndobva ndatongonotakura zvinhu zvandakatakura. Ndakatakura masofa, wardrobe nemaplates angu. Saka zvamakasiyana gore iroro point something neuyu munotaudzana here? Ndizvokungotiwo aingoti akati ndiri kuda mwana ndingoti mwana enda. Kana tikangosanganawo murodhi aigona ngoditiwo murisei achitoenda ini ndichienda kwandiri kuenda. Saka iwe mune dambudziko here nemurume wako ubvo zvamasiyana? Dambudziko panga pasina ngozi iye aitoitawo zvaaiita ininiwo ndichiita zvandaiita. But chakazoitika ndechekuti akazongondiona mujurawo ndakamira nemunhu wandakamira naye. I think gore rinenge ranatokwana tasiyana. Ndopa akabva areacta abva andishedza. Zvikanzi iwewe ndiri kuda zvinhu zvangu zvauinazvo. Zvinhu zvako zvipi? Uda kutoita nharo here ndipe zvinhu zvangu. Ndobva ajombora foni yangu yanga iri muhomwe. Ajombora foni yangu yanga iri muhomwe ndikatoenda kupolisi ndikanoripota. Akafonyerwa nepolisi akatuka. Kusiyana kwamakaita makaparana kukuru. Tatisina. Saka kakuti mukadzi womunhu unoramba here munongana? Mukadzi womunhu. Atobvunza iye. Kuti mukadzi unoramba here muno? Urambika. Saka amai chikuita kuti munetsane nemukwasha muchine mukadzi womunhu. Zvodai musina mukadzi womunhu hapana pamai kunge muchipokana nemukwasha kana kuti muchikaenderana mashoko kana kuti achitanda musoro. Soro unenge uri kutaura uyu. Pamwe mashoko asi unotaura ambuya kuti uda musoro wambuya iwe ungana. Izvo zvataura hatizvitaura. Aiwa kubvunza ambuya vanonzi muna vana here misi? Tine mwana wani. Saka manje saka mukada musoro wava mwambuya vemwana wako unoona uyu. Zvauri kutotaura izvi mambo hazvitaurwi izvozvo pachokwadi. But chokwadi chiripo ndechekuti mai handiti pari kutotaurwa zvokunzi pakanga paine girlfriend. Vakanga vasenda message ndati kune uyu ndakanga ndatomuona chituya.
ndokubva uyu anoratidza kuti atota mwana mai vakati usazvara. Ndikati manje tingava mukadzi here wekuti ndingokuchengeta. Ndikati chirega hangu nditsvage mumwe. Ndobva iye ati aho. Ndobva ndasvika pakutsvaga mumwe. Handiti chikodzero ndechekuti imba yangu inini chero pari zvino iri kutongwa namai. Ini handina simba mai. Nokuda kwokuti nhasi baba pandaichevera mudzimai ava vaidara foni mudzimai wangu. Chero nanhasi ndikafona mai vandaira foni mudzimai kudzikama baba vazombonditi chimbosenda meseji yezvinadzimaione tione kuti vachazo futi foni here mukwacho semwana. Handiti ndokubva ndaona kuti aiwa ivo vari kutoshingirira zveshopeputsaga zvaari kutaura kuti angane mari mai vakanditi pamberi pemapurisa wakadoma pano ndakane mbimbo ndakanosarenda kumapurisa ndati kandava nembimbo ini ndindauya panapa. Mapurisa akafoni vakafonera munhu aivekumba pasi pajuti ndichinosvika kwazvikanzi mupurisa aya ndakasvikira nefoni ukanzi munhu iye ari pano saka vanoti ava nembimbo sei iye munhu ari pano pamapurisa ukanzi chitsvaga pekuvata nhande mari ndobva ndatsvaga pekuvata kuseni zvikanzi mapurisa chando ikoko tichibva taenda kumba kwacho ndopavakanotiburitsira zvinhu vakabva vati uyu adzose mari yangu yekuya ndakapa uyu achituta zvinhu zvinoti mai ndovakapa uyu kuti atiza. Saka kutaura kwatiri kuita kuno iwo nemudzimai wako imimi status yenyu yakamira sei? Zvaizvozvi mamirira zvakaita mudzimai wangu ane munhu anga kugara naye. Ndokubva ndaenda kwababa ndikavabvunza nai baba maizviziva ndavadai mamusingazvizivi. Handiti asoanzoiri kuyari kugara kwambuya kumasii so Christmas pandakafona ndikasvika kumasii ndikati chihure chawakuita ichi wakanditi kudii sichipupura pamberi pedare kana uchiti wanga uri kumba kuma8 pandakasvika ndichiona mwana achinzi ari kumwa doro. Aiwa togona kuti pamuzvotisasina waya but tiri kuti ari kugara kuti mamwe mazuva esa ari kumasii kwambuya ndikumbira foni yamusoro ari kwambuya ndoda kuti achindipindura pamberi pedare kuti apa akanga ari kupi kana ari kumba kwambuya. Aiwa tinokuwirirana kuti maybe musi weChristmas munhu anga awaya tinokureva kuti zvino pagore tikataura zve1 day pagore tichikanganisa kuda kuti gore iri ari kugara kupi piki iri mambo iri munhu uyu handiti ane piki iri kulodhi ukadoma kunogara mai vacho ukadoma handiti zvinhu zvandiri kutaura handisi kutaura zvinhu zvokuti ndiri kutaura ndichiti inini ndiri kufungidzira kana kuti atori nehama dzemurume anga kugara nayo dzakanga dzonifonera dzichiti ngatitauranei. Handiti ndakati handina chandotaura nemi ndinotaura nevanhu ndakabvisira mari. Handiti ndokusvika vauya ava vava kuda kupuwa mari mai vakaenda musi wa25 kuDRC vachigadzirisa dzekuti mukwasha uya azobvisira kusha. Ndo chivindi chakaita kuti ini ndizosvika kuna tezvara kana makutengesa munhu wamakanditengesera chava chirudzii. Ndaienda inini ichende kutambudzika kama ndakuhla mukusungwa nemapurisa mai vachitenga mapurisa takanotiza nokubatsirana panyaya imimi amai murume amuchada murume yanguchada asi nyaya yepikiri mukaona pikiri mukaona mwana weform 4 ende tatori pahighbed tangoenda kunodya tatoti ngapilata $30 tingori setemini inini neshamwari yake nemurume wake nemunin'ina womurume wake mwana mudiki wokutanzi ndingagare nemwana munhu atora mapikiri ndiani taitorwa nababa Denish nababa Denish mama acho nanditori nawo mapiksi. Unoda here kuti dare ndifone izvezvi kuhama yemunhu wanga uchigara naye unoda foni iri palaudi nyaya iri pana isiyo nyaya iri pana paindoza ndoda kubvunza ndekuti imimi manhu imane gore point something musingagare mese gore harina kukwana mambo gore harina kukwana choti mane nguva yakadii good girl last year but 1 paine makore mangani 22 kana ari November akaenda muna December muna December ini ndakaenda December gore rakapera ndobva aita gore ndobva igore handiti ini ndichingoenda kwatezvara nditi hai baba saka ngatiwirirane kuti mane gore uraiti musiri mese muri kugara sei pagore iwe wese zvouni mukadzi uyu mukadzi uyu ari wako uyu ari murume wako pagore iri muri kugara sei mukadzi akatogwa namai kusvika mai pakutoti iwo izvezvi ndikatovavinga kana kuti vaifonera mapurisa kwauya Robert pagore apa patasiyana
iye angachita zvelife yake nemukadzi wake zvokuti kutaura kuno kupropati yavanotoshandisa ivo vari tu nemukadzi wake ndiye ndini ndaishandisa propati iyo. Iye anotogara nemukadzi wake chaanokwanisa kuita anongofona mwana ngaauye pasafe station ndoda kuona mwana oyenza omomuona. It's okay. Handina kunyanya kupinda mumagariro enyu pamwe mune mahaisuru enyaya yetine zviri ndandangoitaurira umwe timuonesane kuti zvinhu zvakamira sei kwatiri kuenda. Asi ndikuda kuti ndiudze mai zvandiri kubvunzira nyaya idzi toda kuonesa mai avo dambudziko rinoita kuti munetsani nemukuwasha mugere nemukadzi wake. Saka pamugere nemukadzi uyu manjeka amai nemwanasikana vanonyanyosheya zvakawanda life. Zvimwe zvichitwa neuyu nyangwe adziri pfungwa dzake ogaga anokuudzai nyangwe musiri mamuudzira munoziva zvinoitika izvozvo. Uyu anongata pfungwa dzake but anokuudzai kuti mai inini ndakusiya murume anotokuudzai hazvide kuti ndimamuudze kusiya murume. Iye anogona kutosiya but anokuudzai samai kuti ndakuda kusiya murume ende haisi mhosva yenyu kuti munhu ange aramba munhu nekuti iye ndiye ageriko handiri mazvona. Asi chakashata ndechekuti uyu paanenge asiya murume auya kwamuri hamuchaendi kumukuwasha kuti munonzwisisa kuti dambudziko raitika ndereiko tazongoona maijuju akuno vachiti handichadi murume naiwe chimbouya kuno modana mukuwasha wenyu ouya momubvunza kuti uri kuziva here kuti mukadzi wako auya kuno. Ndiri kuziziva maita kuti kwete asi kuziva kana atirizivapo dambudziko ndereinda wachiti iye hachadi chichaitika. Zvino zvinoratidza kuti pamwe paakauya kusadya muri makangotiwo chingouya wenu hamangonyarara hamuna kuda kuosaidire mukuwasha kuti problem ndeyei kumbo. Saka zvichireva kuti mukuwasha iye mupfungwa dzake angaiti mukadzi wangu ana amai. Ndakasvika pano mai ina handiti zvemasamoni uyo achisungiswa uyaratidza kuti vanhu vari munhu nezvazvataura vava kutya kumupa samoni. Pandasvika pane uyu mwana ndoandamutora ndakaenda naye pano ndopanosvika pakuti chifonera vateza vagari kure vagara kuti yasimu nzvimbo vateza zvavakapindura ipapo vakati ndakaturigwa vana vangu namai koa ndakaturigwa vana vangu namai zviri kuitika zvese pamwana uyu zviri kumanedzwa namai. Ndobva pavafonerwa shamwari ava vaiti vakakonana vane munhu wavaiti ndiye anovagadzirisa. Asi uyu munhu anenge aiziva nasekuru vake rika kuti nehama yake sekuru mama munhu iye akanga achikomplaina zvokuti aida kutosenderwa maarari kwarari nekuti zvakazoitwa nemunhu wandaiva nayo zvakadii zvakandinyadzisa ende ndiye auda kutorova chii munhu iyeye kuroti munhu iye anga akutotukwa futi kuti neavava kuti iwo wakutidii wakutitengesa nhai avava mai ava pamwe vakaona mari maona ndoita kubva kune mukwasha kana kuti kozi ndiwo vakangonopinda kurwanisana vachizokwana baba vatoziva varimo baba vabvunza kuti sai kandiende mwana tofanira kukwira matare apigwa nevatorwa naomba kanditi uya zvikapo handichazvigoni ndiri pano patrc ai ndatotongoudzwa namai ava vabva kuno kuti nyaenda tizotoendisa kwamama. Saka ndikasvika kumatare ipapo mandibvunza mubvunzo ndopindura kuti kudii amuondi munotiti baba wasina basa kondonyarirei. Saka mai ava ndo vane chisoro nemukwasha uyu mai ava ndo vane mukwasha vanozopa mwana mai ava ndo vane mwana wamaoko pamwe baba havana mwana. Soro yenyu mama musoro idani ini ndi nyaya iri kutaurwa kuti baba ava ndakavatorera vanhu nai miri ndambobvunza mbuya vari masindi mbuya vakuita sei mai vakabereka ini vakarera mwana pamusoro mama statement venyu setimari chavo nauzvikuritsa munyaya ini nangu musea ndotipedze nyaya iyi pane imwe yayo isina kumangaro kunokwatisi mudzimai wake nechine chiyo vanu magariro avo vari kuita zvinyazovaziva zvedu but chandoda ndizame kuudza amai mukadzi worumu I think izvo zvamutokwidzira kumuchuya kuno kudari muti muri kunetswa nemurume uyu chikuitota munetswa nemurume uyu dare riri kuona kuti mune mukadzi womunhu uyu neuyu havana kurambana ndiri kuti wamutotoyari kwagokokura kwamai venyu zvikatoya ndiri kumusha kwaamai ndekwaari
Uyanogorerwa nagogo seiwo baba vake varapei. Makandimitisa ndirifomu ndikangogara kwedu semunhu akaine mukadzi wake. Batani kumusha kwake mwana. Kumitiswa kwakura tipato nemurume ari. Tani kumusha kwake mwana. Mukamitiswa nemunhu azvide kuti haana kumusha mwana iye. Nyengo mukamitiswa mune 11 miezi waira sei mwana iye ane kumusha kwake. Zvoti amune nyaya dzamene muchiita munofana kuivhurwa baba vake. Nekuti mwana anozosangana zvimwe zvinhu zvikuru zvichatika pari. Zvamunozofunga kuti dai baba vake tatavaudza. Nekuti anokona kuti vana vakasiyana vanofanana kukura mukadzi nemurume. Izvezvi tora kwatiri kuita kunoku mbuya venyu vakachengeta mhosva. Imhosva kuchengeta mukadzi wemunhu. Toona kwatonga munhu. Wagara nemukadzi wemunhu iwewe gore wakachengeta mukadzi wemunhu asina kurambana nemurume wake. Tinoda mumbe kana mumbe dzakati. Imhosva iyoyo. Saka kana muchiita zvinhu zvenyu nyatsoita ine nzira dzakanaka dzinoita kuti muve vanhu vakachena nyange pakumatare. Hazvina kushata kuti vanogona kurambana. Izvo vanhu vazhinji vanotorambana zvakana problem. Asi kuti muite vanenge mukupa sanctuary kumunhu asati varambana zviri properly nemunhu nemuchitopara mhosva kune munhu. Kuchengeta mukadzi wemunhu musiri kuziva kuti zviri kufamba sei vasina kurambana. Mwana wenyu bhati mukadzi wemunhu anotosvika mamusha. Maifanira kutodana mukuvasha wenyu munzwisisa. Kana vanhu vachirambana vanyai varipo chichichi vorambana zvakanaka mozwa kuti mwana wedu arambana neuyu free asi pane mwana amukosha wedu ari free kupota izono wake chi izono mwana wake vanhu varambana zvakushata. Pamusoro vadara ndingai ndini sekuru nemukomana vari kunzi ndakaudza kuti nganotora zvakati murume atete murume. So mashoko andakafundwa nemuzukuru wangu kule inini ndakutakura zvinhu munezi mangoma ngatamunedza ndana kumura kuno kumaina nekuti ari pati ndakutakura zvinhu bhozi mune kada kutengesa zvinhu ndikati inini handika kuti inini usatakura kana kuti takura iwo kumagera wakati kumba ndinoti unomaziva zvakadaro zviva vakasvika panzva vachibati vaenda ndakazoti nini yatera zvinhu zvati vadzoka vari pamba pagogo wacho kwaari zvezvinhu ndakaenda nabhudheva uyu tichitaura navo chita onaka muzukuru wangu iwo murume wako akutidzoka kumba ko chii chausiri kuramba uchiita sekuti nini hausi kunzwisisa. Ndiri pakati pekutaura nauyu mai ava vakabva vafona vanhu vavo ngavabve ipapo izvezvi vachifona ndinavo ngavabve ipapo izvi vari kudei pamba ipapo tatikamira pasaidi kwenzira tasiri kumumba koda tatuka iraita sei zvio vakataura navo ndikati anorya ipi ndakaitipi sama mumashoko vari kutaura havo kuda sekuti nini vari kuda sekuti ndandine communication yekuti uyu abve atisine murume nepandaiuya ndichitaura naye ndichitika ura ndingasvika pakuzomudza mashoko kuti onaka iwo kana usingakwanisi usingadi murume ini ndini ndasvikana kuti unotsvaka mumunhu wotoita 3-4 womupa chigupuro aizvozvo zvandakataura but kubva ipapo haana kukwanisa kuzviita saka ndabva nangori kune ubvo ndikati apo mwacho kuda chi saka amai pamakamitwa nababa makazonoita imwe muri tini mune kumwe kwamuri izvozvo zvakasiyana makatosiyana kuti nevauri mugere makazvigarira meko But mai anoda kuti murikuona pavakaenda kotsvaga mupurisa mupurisa andakataura naye futi akatondiringa nezvino netsoka uye achitaura nyaya yake yakatosvika kwadispo mai vanotsvaga mupurisa wokuti uyu akasvika aibva pajena paya achimanya kamufana kanonzi edi katoripo kakavandei edi uya ane mameseji akabva anyenga chi mayana ndobva panoudza kuti pakutaudza nokuti kwakuti anava akabva atuka dispo uye akabva asunungana kwadispo dispo akazotodirekta nyaya yekuti dzwe kuno dispo akutosora kuti ndatukwa but munhu angatsvaga mupurisa uri kuzopa mwana ndi maya avane mhepo dzakawandisa avane mbazaiwa edi akatenda kuti inini ndakanyenga but manyengero andakaita angasiri mukadzi wemunhu ndeve nainezo saka kuti andimufonerese andaikutaura haisiriwo maitikiro ayakaita zvakaitika ndezvekudai so ndakaenda kumashops ndaitotoneswa manyazi baba ndobva vandiona ndichitopinda mushop ungaitondimuna wavo ndobva vanopinda mushop nandine shamwari yangu yandandinayo akabva abudisa banga zvanzi ndipe kunofonera wakabata andibudisira banga chiti ndipe kunofonera wakabata ndakabva ndamupa foni nekutya
ndobva asara. Saka akabva ndichisimuka tiende. Saka ine pandakasimuka ndobva asara achinetsana neshamwari yangu yanga ndinayo achimuti iwe ndoda kubaibai magari wani. Saka ine ndakabva ndamhanya time idzo pamwe ndichisimuka ine ndakabva ndaona mukana wekutobuda mushopu kubva ndamhanya ndikaenda kupolisi. Ini ndichinosvika kupolisi ndichiripota nyaya yangu ndakadirectwa nevamwe mediumwe. Haiwa, asi zvombosa kakunyenga yariko. Ndoda kufanira kuramba itsikirwa zvakaita. Asi ariko. Muprisa uyu kuti aripo. Ndokubva ndaenda kunoripota nyaya yangu. Yakutonyenga. Ndandisika paunoripota unosiya namba. Ndabva ndasiya namba. Kureva kuti munhu akatora advantage yekuti uone nyaya yako yawaendawo nayo so. Zvafanira kuti mama wako kunokudai. Vari kusungudza nongwasha. Isusu kunokutota advantage yekuti zvawauya kunokwana kuti tinodai maita kutonyenga mai. Ndozvakafanira kuti mbuze. Ndobva atura namba. Saka ndakasi ndichitopinda mumota mumusvika. Aiwa no iyo chirega kutaura zvakanyanya asi chirega tibatsira tidai so. Amai ndaifunga ndezvekuti kana muine mwana wenyu ndiri shuvireiwo zvinhu zvakanaka pamwana. Shuvireiwo zvinhu zvakanaka pamwana wenyu. Kudai mwana wangu aitawo zvinhu zvakanaka muupenyu. Chinhu chakanaka muupenyu chinotowanikwa nekubatsira kuti mwana iyeye kuti aite zvinhu zvakadii, aite zvinhu zvakanaka. Zvangofanirawo futi neiyeyu musikana. Time inenge ichifamba. Varume vazhinji vaunona vachinyenga-nyenga vaidi apa. Kutaura chokwadi uchazozviona ite certain stage kuti vanhu vanoseenzesa vanhu. Ende uchenjere kuzova munhu anozoita mukadzi asina kuzorongeka pamberi. Ukaramba uchitevedzera zvinoitika muno munyika. Nekuti zvinoitika muno munyika zvinokubvisa pane imwe level pane imwe level unofanike zvekufamba. But ukasava nepfungwa dzefocused semunhu ari kukura uchasvika pakuzoti watova paage yamai apa uchazoona kuti ini ndatosakara ndiri munhu asina chainacho. Nokuti pamwe zvinombogona kutobetserwa nambuya namai nenyaya yekuti vanhu vakaronga life yavo pavangu vari kukura. Ava vakasiyana vakamitiswa nobva vamutsvaga murume wavo nobva vazvigara nemurume wavo pamwe havakazosiyana vatozvikurira kudai vanenge vasiyana vari pane imwe stage. Ivo ukangofunga kuti tinogona kungosiyana nemurume ndogona kungoita zvakuita mai vako wozoti vakazvita vazvitangira papi pamwe paeji yako yomai vako vangona manga vari merita tikarabvunza tikatobvunza paeji yauri makanga muri mega iri munogona vanga vaitawo nemurume dai vakaita maiwo benzi vade vakakurirai kwari munepo kuenda. Saka chinenge chiitika ndechekuti munofanira kuti pamune muri paipaya munofunga outside the box kuti zvandiri izvi. Pane nguva unofunga kuti pamwe vanhu vanokuona ende zveshuwa ende usaactese tsvina inowanikwa nenhunzi but ukazodzokera zvaro uita panhunzi dzese dzawanga unoona ichiri papo wangozviona izvozvo. Kana kuti dai wainda panhunzi dzinoya patsvina paya uchiisa kuti mapendi so dzawaisa mapendi nhunzi kuseri ukadzokera patsvina iyayi masikati unoona padzisina kana 1 pendi pane dzimwe nyuwani dzakurwa kuti tsvina iyayi. Saka unofanira kuziva kuti zvinhu izvozvo izvo inozosvika pakuura baba nekuti pano tsvina nhunzi painoidya tsvina inosiya makonye bababati uchenjere kuti kwauri kufunga kuti zvinhu zviri kufamba zvichenjere kusazofamba zvakanaka paupenyu hwako iwe wakazvimirira. Hatiramba kuti vanhu vanorambana but kana varambana iwo neorder nelife kuva munhu ari focused woitawo zvinhu zvinenge zvakanaka muupenyu. Chechipiri kana wafunga kurambana nemurume rambanai zviri pajekerere murambana vanyaya vanani varipo munhu akapinda mushopu mufanana magupuri zvakanaka hapana munhu anorambidzwa kuti arambe munhu mova nelife yenyu yakanaka muchionana panhau yemwana. Amai kunyange zvoita sei musapindire munyaya dzekukuwasha nemwana nekuti mamwe mashoko amunoudzwa nemwana uyu anenge asiri chokwadi anogona kuuya chikuudzai mamwe mashoko ekunyepa. Ipapapa munogona kutoona kutoti vanhu vamemfungwa tavaonani vava handikuna kukaibva krismas aitotsvaga rinoita sevaita sei imi ndii munozopinda bhizi nekuti ngaabvepo ngaadii but ivo vanenge vaitokonike. Saka tumwe tunhu tukuru amai pamwana ivai mai vari so constructive kuti pamunoenda kumwana mutaurirei nekumuitisa zvinhu zvinoita kuti ave nefuture yakanaka kuitira mangwana. Iwe mukuwasha iwe ambuya vafanana namai vako ndopanzvisi ambuya vafanana namai vako havasi vekuti mai vako vakanza wakanganisira zvakadii ukataura kanyanya ukarova mwana wako wakatsamwira mai vako unozva kuti unonzi warova mai vako zviya zvokuti mai vaudzwa vanetsana naamai vobva wati mwana pamwe ati bhepa kuti mwana zimbaba
mai vakatarisa unozwa uri pamombe uri pamombe. Saka ava ambuya vari kurangire benzi ambuya vari upenzi hwako haupenzi nekuti unotuka amai vako ndamai vako munotsvakawo dzimwe nzira dzakafanira. Unaana sekuru varipo vakarongeka ivava kwavari ende ndafara mai vavo vapenyuka handiti mai venyimi gogo kunowato kune uyu ikoko ka inga une nzvimbo yakanaka yekuti nyaya dzako dziri kugona kutaurika zvakanaka mashoko achienda kuna amai. Ndiwo zvaona kuti amai vasurwe nevanhu vanyarikani vanogona kuzvitoti mashoko kuti iwe usazomira semunhu ako wachibayiwa unogona ngauri correct vanhu zvaukuita mai avachitoriwo vari rongo usingaiti pamwana but wozozviita nenzira inenge yakatsauka isiriyo. Usazviita nenzira yekuti amai vanozonofanira kumukwasha romunhu akashata. Asi hazvina kushata kuti kubvunza amai kana vanhu zvavaita. Unotsvaka nzira dzakanaka dzekuvatsiura. Baba vati ndizvoda kutaura ndizvoda kutaura pamusoro mbuya vari kutotaurwa mai vamai ndopa ndiri kutaura kuti ndaiti ndakasvika pakuvati gogo musi wekutanga ndakaenda ndawa munhu mukuru ndoona ndini musi wekutanga ndakaenda ndasvika paya ndikavamhorosa vakadavira ndobva uyu anopinda mumba zviya zvekuratidza kuti asikuda kutaura neni ndobva ndabvunza naye gogo ndobva ndakapinda mumba ndobva ndaramba ndigiremo ndakati hapana pamba pamuzi ndiri muzukuru wenyu pamba pambuya vangu chero zvikadi hazi kubva bika sadza tiji ndokubva uyu anopinda mubedroom avo ndobva akiya dhoo ndobva ndati naye gogo zvoita here kuti inini ndiri muzukuru pano mudzimai wangu anoyauya pano ini mobva matiratidza kuti pano hamudi kundiona motibva pano ndakakutaidzirai chii. Vakabva vanyarara kusvika pari zvino ndokumusha mekuti inini ndinototi inini kwakandirerukira kuripota nyaya dzangu ndekwatezvara asi hasiyo shona chaiyo kuti munhu unoenda kwana mbuya ati kwana mbuya kutori wese nokuti vakatosvika pakumbotombopromisa mapurisa 50 years yekuda kuvapa kuti vanditocha zvisinei zvakazorambawo mafambiro atozohwetawo taipesana kudzikama ndasvika pakuona kuti nyaya yashata iyi handiti ndakasvika kumusha mavava ndobva ndaenda ndikasvika ndikataura neuyuyu panyaya yemwana vakafona ari kudei chichichi ndobva kupindurwa nemwe mudiki kunoyanzitanya zvikanzi apureza vana vazoti anoizi pana varoda totaura neuyu ndichitomuti life yawakurarama gururu iyi yekuti unyatsokuona kuti tine mwana tese but muchichengeta mwana wangu musha mezvatisina kuwirirana hazvizofambi zvakanaka mangwana. Zvinhu zvoda kuti uzive paumire saidi rauri kusvikana nhasi ndinoenda kwatezvara ivava kubva pakutanga inini hangu hadi kutaura ndichitenderera zvinhu pandakatanga kuona kuti mama havana mwoyo pavakaseni ndichibva kubvisa vobva vati mudzimai ari kuti ndoda kubikira murume ivo vari kuda kuchigwawo basa ravo vari kuti mudzimai wangu aite basa ravo ivo achisiya kutibikira inini munhu akanomubvisira mari. Ndikasvika pakubvunza sekuru wacho kuti sekuru mudzimai akungobuda achienda kwamai asina kubika ndizvo here nhai sekuru vakambotsiura zvadaro mama vangu vakasvika pakuuya yaenda kumba mama vakaenda namai vangu ini kuzambia kuhota mama vangu akasvika pakuti uya ari kumba mama ai ndikaenda kuti ini handizvizivi kuti ume makakonana ndikasaka kana muchigara naye 3-4 days mumusha menyu achibata kuno muchiziva kuti ane murume me muchiti ari kupa mai vangu vakati imimi zvamakutoitai zvasirizvo uyo afari kutamba nemi ngadzokere murume akabva adzoka kumba ndobva titanga kugara handiti but kubva pakutanga chaipo mai havana meseji yavakasenda vakati iripo ndinovapa chero $100 yekuti garai zvakanaka yaitongova yekuti siya tsvaga umwe murume. taura iwo gopese pamusoro yedhari inini ndichara pamberi pedhari mukwasha ndainura nemwoyo wese havasi vanhu vangani vanoti imba yekunoja unotora mukwasha wamupa vinhu kutigara ndakagara naye mwamuno kuti inini paakazosvika pakundibuda munhu mangu akakonana neuyu anondishedza inini kuti nhuri mai vake chaishe vakatondoti inini zvamunetsi ndakundikana ndazama kumutsura asi handitose handiteerere ndopandakasvika pakunge ndakungomutarisana ndakambotanga ndichambomutambira nyange vachikonana vachidzokerana aitosvika ndomutambira semwana
Pane mhosva yangu chaipo inini yekuti afamba achindishaudha achitaura zvaanotaura. Inini paanguta kuti pababa pambuya. Inini kwambuya vangu cheko chakaita kuti ambuya vangu vati munhu pamba pangu handadudi. Iye kuti iye anenge achiti ambuya vake vanoroya. Obva ati tichigara tese aisatoda kuti ambuya vangu vange vachisvika pamba patinogara. Mbuya vangu vanga vasingatotsiki. Vanimina vangu chaivo vana vamai vangu vaidzoti vana vamai vangu kuvaona pano. Kana ndikangovaona pano cheto chaona shanduka. Kuna baba. Hayo taidzona iyoyo. Ndoda ndidzokera hangu munyaya. Inini handizivi kuti munoshandisa nzira dzipi. Dzimwe dzamuchanoshandisa patsika dzenyu kwamuchaenda muri vanhu vanga vakarorerana. Nyaya yekuramba navanhu vanga vakarorerana tinoidzokera kumashure mune vanyaya nechi. Asi ndine zvinhu zviviri zvandada kutaura panapa. Mukwasha ndoda kuti ubhadhare mbudzi mbiri upe yambo yavako pamashoko hatizivi mashoko akutaura kuti mashoko anga akanaka here akashata akanaka ende ndiri kuona kuti pane element yekuti wakazvitaura nenyaya yekuti mai ava ndikuona kuti vanotsigira mwana wavo zvakanyanya. Right, kuna amai imimi amai nambuya pamwe mukabuda imi amai nyaya inozobata mbuya. Uyu mwana uyu wamugere nayo mukadzi womunhu makatochengeta mukadzi womunhu kwegore rese zvisina kunge makawirirana nemukwasha akaroorwa muinaye kuti munzwisane kuti vana vagadzisane. Kugadzisana kuri paviri, vanhu vanoenda munogara dare vanhu vogadzisana vowirirana, kana kuti vanhu vanogadzisa vokona kudii kukona kuwirirana. Zvichireva kuti vanhu kana vakona kuwirirana vanorambana handizvo here. Kana vawirirana vanodzokera kumba kunogara vose. Saka iyo nyaya iyoyo mungadei makaigadzirisa auya upati nemurume pamwe achadi ake hazvina dambudziko kuti pamwe uyu achada murume, asi tine nzira dzekusiyana nadzo dzinoita kuti iye uyave munhu akadiwi akasungundukawo murume wave munhu akadiwo akasungunduka. Vanhu vanorambana nenzira kwadzo. Saka mukwasha achabhadhara mbudzi mbiri dzachakupaidza mashoko aaichaura iwayo kuti amai ndoda musoro kamda kudinda kuti ipapo mukwasha wakanganisa. Asi at the same time iyo haisi mhosva, haisi nyaya yauya munodare. Hapana aimhan'ara izvo mukadzi uyu kuti mukadzi wake yatikaitongi. Dai anga ari mukwasha auya kuzomhan'ara achiti mukadzi wangu akadai, asi munhu auya kuzomhan'ara ndimi mimba. Saka tiri kuti uyu mukwasha nekutuka kwakaita anofanira kunobata makubu, unobata mbudzi mbiri unopa amai. Wanzwa here mukwasha? Unozvenza mama. Unopa amai kuti mai ndakashaisha kutaura. Ndiwo mbuya vemwana wako iva havachinji. Nyange wakaita muroyi, nyange wakaita huri, ndo zvavane mari. Zvakafanana naMwari. Hatizivi Mwari zvaari, pane zvaari izvozvo ndiye Mwari wedu. Wadiwa zvinzwe? Zvakafanana namai vako chika vachirema. Mai vako vakanzi muroyi, huri, hazvichinji kuti ndo mai vako. Saka munofanira kuenda pamwe mashoko anolimita kana uchitaura naamai. Unogona kunge wakanganisigwa. Tsvaka mashoko akanirwa ekutaura naamai, handizvo here? Saka maybe tikadaro togona kunge tapedza dare rimwe ameno kana pana nechekutaura. Kana iri mari shamwari, mari $70. Amai ava vanokupombera kuti unovatyisa nehomwe yemabhero. Kana uine tsika iyoyo ukasitiri mvere yakafanana, haufaniri kusvibisa mweya wako maoko ako mhuri yekuende netsvina yakadaro. Vakadzi vanoramba vanoda nokuti havabereki vari wavo. Pambizo kana uine pfungwa iyoyo, kana kufunga kurivenda anything kuna mai vemwana wako, it's your loss because mwana iye anoramba achida amai ivavo. Pambizo iwewe kana wabuda muno wotadzakava namambo woenda wonogara norunyararo, kana aramba vakadzi nguva yanowa mazuva ano vanoenda kana afunga kuenda unowana munhu pamusoro idani ndine chichemo, mangu. Nyaya yavari kutaura havansi kuiramba nditi yakwa mutongo nditi ko yekuti ivo vanorodza mudzimai wangu neumwe murume handiti
simba iri ini ndakamubvisira mari handiti ndaimuchengeta makore sautaura tagati handiti muri kupaonawo sei sedare ipapo ndikatiubatsire mbanani Iyo yaina mangambo. unomangara chikomba totamba nachisu nobasa redi Ayo. Nyangu akara mangarira iwa anomangara zvake but kuti iyoyo haimo mudare nhasi. Alright. Iwo muri wemuzungwa muno. Hauzosanduki kwemuzungwa muno. Wotova musungizi. Ayo. Iwe takutokutunga. Iwe watoona mubatari. Handizve? Pamwe nedzimwe zvawatodzidza zvaona kuti apa pane ndogepa.